icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndire mukati mekutaura amai vamuri kuona vampane nyaya ndikaisa muchirongo Bhozhongora segment iye mwana akatiza akaenda kwa sabuku sabuku kusika vasika kwandire vachiti Bhozho tine mwana wati naye asi mwana uyo haasi kugara kumbari kuti ane zvari kutiza nesiwo tiri kutya tiri kuona nyoka dzichifamba ava ndo amai vemwana vasika pandiri mhasi muri weZimbabwe vari kushepedzera kuti aiwa ndine amai vemwana wamuri kunzwa kuti ari kuwanika mudzimba dzevanhu vanhu vari kuchema vari kuita sei amai makadizve tinani makadizve icho kwadi mama masvika pano pamuri kati mekuchema muchitizvo ayo muni ndimi mune mwana ari kunzwa ari kuwanika mudzimba dzevanhu ari kupinda mudzimba dzevanhu ane nyaya dzakawanda dzaari kutaura amai mwana uyu ndewe nyere I first born, second born, and the third born. I second born. Chiri kuitika pamwana uyu chii mama kuti azoenda kunogara kwa sabuku. Dambudziko rake ari kutenderei zvii zvaanoita. Akatanga chimukire ini usiku. Akatanga chimukire imi usiku. Kana muchiri kukumukira imi, maimona apinda mumba sina kupfeka kuda kubatira semukadzi here kana kuti seuroi aita semwana. Mwana aita seuroi munda vanochimuona usiku. Ini ndiri munhu anonamata saka ndakati ndaiita prayer. Ndakaita prayer mwana uyu ndaibva ndamuona usiku iyo ari mumba mangu. Saka ndireva ndamubvunza kuti koyono wachipinda mumba mangu chidii. Ukakatanga kunditsanangurira kuti nini ndairarwa. Ndaishandisiwa kuita nguo. Nani nambuya? Nambuya. Mbuya vake vaitobvisa hembe. Vaibvisa hembe achitira basa kuvarara. Vachirara naye. Mai baba mai ndikatingoti mbuya ndidi kam. Akatisanga tisazoti ndi mbuya kana ndi mai baba kana mai vamai but aiti mbuya. Vaindibvisira hembe vachitirara neni. Ende achirara nawo zvechokwadi. Zvaitika kuhope here kana kuti fair fair. Zvaitika fair fair. Achibika sadza chipanyoka. Ai mamba mama mai gara macho na mumma mune nyoka inge irimo. Mumba maigara manga mune nyoka achinzibika sadza uchipanyoka kondambudzwa mataura nyaya yechimudhara kana kuti munhu chii chimudhara chaipa sadza apa ari kutaura zvinhu zvachiudze imi mwana wenyu Shiva zvaita sei paigara kwambuya achibva zvaita sei akaramba ariko kuri kana kuti akazouya kupi akazoyomba kwangu kuti imi mina baba vake makasiyana muri gara mese takasiyana ndokubva azouya kwamuri auya kwamuri ndopakataka kukumukirai akumukirai muchibva maita sei Takabva ndamudedza semwana wangu ndamandatanga kumubvunza. Akatsanangurira kuti ndiye iri. Anokumukirai. Akatotaura kudzanza akatondirara. Anototakarara kuti nemi. Ende ndanzwa muchitaura nyaya yekuti anotoudza vanhu kuti mama vabvunzai vanoriziva vakatondibondirota. Saka iko zvinozvi achienda kwa sabhuku. Sabhuku vakakudana here kuti imimi mwana wenyu asvika kunoku. Ana kudana iyi. All right. Tega iti tifungidzire dzimwe dzengwa pamwari marodi kuti asei. Kukudana kuti sabhuku ndiye akazobata inini kuti ndizoenda pamhepo kusvika nhasi muuye imimi. Mwana wenyu iko zvino zvane makore mangani? 19 years. Ane 19 years. Saka mwana uyu iko zvino zvari kuramba kudzokera kumba kwa baba vake. Akuramba kudzokera. Inini ndiri kuti kwaugara naye futi. Alichogara. Ndanzwa muchitaura kuti pakauya kumba kwenyu imimi. Vanhu vepa next door makanzwa vakuchema mukaya kuzotorwa nevanhu vepa next door. Shisha kaitika. Angapinda mumba mama ivavo pa next door. Akapinda mumba mama ipa next door. Kuti vazive kuti mwana uyu apinda shisha kaitika. First time akarota achirara naye. Mai vasho. Amai vayo vepapo pamba ipapa. Second day achibva azondishiedza zvikwanzi. Yamuone zvikuta mwana wenyu apinda mumba mangu. Achibva azopinda apinda mumba mangu. Saka nini ndasvika daro ndamira kudaro. Ova handitanga kundiratidza vana vanhu vakatanga kundirondedzera zvokanzi mwana wenyu abuda neapa shuwa ndakaona gepi yedhoo mafurukira anga akaita ndabva ndaenda kune mwana wangu kwacho kwanga ari ndakamubvunza vatanga kuti anhu handisina chandiri kuzivawo nyoka iyi paii pachikafu iyi paichigara pai modrop kuchimudhara ndo chinogara pai munhu waanotoziva wakamboona here kandi munhu akafa hanzi hamuzivi hamuzivi bati iye mwana wangu achane nditi ndakauraya tete vangu vanzvacho anondotora ndakauraya tete mwana wenyu ndiye anodaro Imi machiro tindakarara nemi kuti. Saka iko tinodambudzikora muri kuchema naro. Chamuri kuchema nacho kuvanhu chiiko zvinozvo. Zvaubatsirwa mwana ndowangu ndoresa mwana wangu here mukuda kuti akashandiswa kumusha kwake. Saka iko zvinozvo pamuri kugara kunzvimbo yamuri kugara vanhu vari kutora matorero api vachiziva kuti mwana uyu mwana wenyu. Kundiita munhu asina basa munhu akatarisa nini zvandiri. Akatarisa mwana mararamira akuita kuno nenge nini ndisina piya nemwana wangu. Saka muri kufunga kuti dai mawana vanhu vanokwanisa kubatsira mwana wenyu.
Hey, icho kwadi muri ya Zimbabwe ndo zviri kuitika mukati menyika ye Zimbabwe. Nyaya ndiri kutaura ya muri ya Zimbabwe iri munzimbo ye Jarwe ndewa. Nezuro ndiri mukati mekureva ndakataura nyaya iyi yemwana komana akatotiza kubva kuna baba vake achienda kuna sabhuku achindoda kugara pano anisugara zvakanaka. Sabhuku vakandidana ndikataura nyaya iyi. Ndazoona nhasi ava ndo amai vemwana wataitaura naye panhepfenyuro nezuro kuti izvo mwana asiri kugara zvakanaka mumba ari kuti iye aishandiswa nambuya kudzivisirwa hembe achinzerara neni chengeta nyoka iri muwadrobe mune chimudhara chiri muwadrobe ava ndo mai vachona ava amai vari kutochema vachiti mwana ari kutotaura kuti nemiwo mhama ndakapedza nemi ndakaita bonde nemi kana tete vamunoziva vakafa vaya ndini ndakauraya mwanakomana wandiri kutaura naye panapa wandiritaura nezvake ane 19 years dzokuberekwa muri yeZimbabwe amai ava nababa vemwana vakasiyana havachagari vese baba vari kwavo amai vari kwavo amai ava vakaroorwa nemumwe murume vane vana nemumwe murume saka kana achinge aenda ikoko vana vemumwe murume zvakare vari kuchema vachiti ari kuti dzipa usiku so amai kuti vatore mwana wavo murume wavo anenge akuti anondiurayira vana vangu kuti adzokere kubaba vachona zvakare kwai vari kuti handisi kumuda kuno kumwana uyu anorove mwana uyu woenda kupi so amai semweya wokubereka amai vari dzive zamo vari kuti kwamuri muri yeZimbabwe vanoda kubatsira mwana wangu ndibatsirei nokuti handingarase mwana wangu so mashoko ekupedzisira amungaisa mai mungati chiko muri yeZimbabwe inini ndinokumbirawo kuti ini mudibatsirewo mwana wangu nenge ndinaye kuti ndibatsirawo iname vake ndiripo nyangwe baba wacho asipo ndikwasa kumira nemwana wangu kuti mwana ndewangu neni manzi dzokubereka neni manzi dzokubereka dzinorwadza ndikada ndakada kumuraya ndaenda kumuraya achiri mudoko kuti mwana akwira akusvika neni asvika 19 years munhu wekuti anokwanisa kundichengeta inini ndautochembera maeji yangu. Okay, icho kwadi muri yeZimbabwe ndonyaya tingatire mukati mekureba pamusoro paamai vane mwana uyu amai ava muri kuvaona muri yeZimbabwe vanogara mukati menzvimbo yeDarwin ndiwo vari kuchema nokushoda chavo chishuo chekuti mwana wavo semaberekiro vakamuita ave mwana akanaka ave mwana anokura sevamwe agoita wake womusha aguriritira naiwo ndoda kuchengetwa nawo ndatenda.